Ndakatochekeka rimwe ruoko rwekuleft achizama kundisunga kudai, saka ndairamba kusungwa ndichimurwisa. Vakauya vanga vane kombi yavanga vanayo, ndipo vakavhoita seipa vakandigreba. Mwana ashaita azivanikwa akafa, azivanikwa mumwe muchitunhu achiri pakati, saka ndakato mukufamba kwatinoita zvichida tinokwira mabhazi, vamwe vanokwira makombi, asi iko zvino izvi mishikashika yawanda. Tinokuchingamidzai kuchirongwa The Village. Zita rangu ndoitwa Stella Mumusha. Panyaya yemushikashika iyoyi, vazhinji vari kutaura tsaona dzavari kusangana nadzo nekuda kwemushikashika. Vamwe vanobirwa, vamwe ndo vanoendwa navo. Nhasi uno tine mudzimai akasangana nedambudziko iroro, akakwira mushikashika. Regai tinzwe achitsanangura kuti zvakafamba sei. Ndaibva kuna Leighton Road ndichibva nekumbare paRoosters, ndobva ndamisa Wish yeBlack, mamune murume aidhiraivha, then nemukadzi anga ari kusecond seat passengers. Ndikati ndoda kuenda kuKambuzuma nemukati, zvikanzi manyai. Then ndakapinda muWish muya ndikabva ndabhadhara $1. Taakusvika pamarobhotsi eparugare, ndopavakatanga kunditi une mari. Ndikati handina mari, ndingori nefoni kambudzi chete. Then mukadzi uya wabva atanga kundipusha, wanga ndakagara pasaidi naye. Achindipusha kudaro akabva apusha mwana wangu, ndakabereka mwana ne9 months. Wabva amupusha. Ndikati no, kana makuita zvokuda kurovana nemwana wangu kana kundikwadzira mwana, ndinokuurayai before imi mandiuraya. Tobva tatanga kunetsana, tichipushana. Then akazosvika murume uyu kuti mukadeedzera, takusvika pane vanhu ndandakuscreama. Zvikanzi mukadeedzera ndokuurayai, achibuditsa banga rinenge rekugadzira shasha anogadzirwa kumbare, not okapi like the big one, rari rinenge pfumo. Akati ndokubaya. Ndambonyarara, but mukadzi uyu akaramba achida kufosa kuenda kumabhegi angu. Ndopa ndakatanga kuramba ndichirwisana naye. Since ndamutsika padumba papa close to kumaribs uku, ndobva ndamutsika ipapo nebhutsu. Saka pandakamutsika akabva atanga kusarirwa, akati uya nemhepo dzake, mupushire panze. Tanga tichangodarika patrack yekuKambuzuma section 2. Zvikanzi mupushire panze. Takutosvika tadarika pa3 turn off, vachingoonedzana zvichinzi mupushira nemhepo dzake. Obva unlocka madoors, ndobva ndajambira outside. Ndo zvakaitika. Hana chavakakwanisa kunditorera. Mapinda muWish yamuti makapinda yave yerudzi rwayo rainge rudzi rupi? RweBlack. Ine maplates kumberi, kumashure kwangu kusina. Kumahwindo vamwe vanomboti vachiti dzimongo anenge ari tinted, iwo aioneka here kuti mukati mune zviri kuitika? Anga ari tinted. Firstly vanga vakamavhura pandakapinda, then vakabva mafara pavanga vakuda kutanga kufunza nezvekuti une mari. Pamakabvunzwa kuti une mari, hana yenyu haina kurova here kuti ndapinda mumotikari yematsotsi kwaunogona kuti ndine mari ise iyi ndabhadhara kare? Ya, ndakapanika. Hana yangu yakarova. Chokwadiwo here mamusina mari kuti mamuinayo asi maida kuchengetedza upfumi hwamanga muinawo? Ndandinayo, but ndakangoti handingangotange nekupa vanhu mari tisina kumborwisana. Zvimwe ndinovapawo kana ndazoona kuti hondo yacho yakurisa, kuti ndizvisefe. Masvika pamuri kuita vaka unlocka madoors, vakakupushirai kunze here kwati vakangomisa motikari mubva mabuda? Uye maburuka imimi hamuna here kana kudeedzera vanhu kuti honai zvandaitwa nemotikari iri kumhanya? Vakaslowa. Driver ndaida undipushira outside, saka vakaslowa down. Ndobva ndafura ndikajamba ndega.
ndikamhanya. Saka handina kukwanisa kuexplaina, ndanga ndichichema. Pandakabuda ndo pandakatanga kuchema. Muri mukati muchirwisana nemudzimai wamuti akanga ari mumashure, mairwisana sei? Pane zvaaida kukuita here kana kuti? Aida kundisunga maoko netambo dzinosunga mombe dzedze dzinocheka. So ndakatochekeka rimwe ruoko rwekuleft achizama kundisunga kudai. Saka ndairambawo kusungwa ndichimurwisa. Muri munzira kuuya mapunyuka pachiitiko chakadaro, makaudza here vanhu murodhi kuti zvandasangana nazvo, kuti pane vakakuona here zvabva kuitika zvinhu izvozvo? Wangu varipo vakandiona. Pane varipo futi vandakazotsanangurira ndazorora. Ndambozorora nekuti nandichiri mushoku, saka ndakamutanga ndichingochema. Musati makwira imimi motikari iyi, pane here mumashure medu makambonzwawo vanhu vaitaura nyaya yekuti mishikashika yatiri kukwira iyi inoba vanhu? Pane pamakanga mambozvinzwawo here? Hongu, paripo panga ndambozvinzwa. Imi manzwa kuti kune mishikashika iri kukwira vanhu. Chakaita kuti mukwire mumushikashika muri mega, chakakupai chivindi chekukwira imomo chii? Ndakangoti ndikwire because makombi anga achinetsa. Ndikatiregedzai ndikwire mushikashika. Ndikatofunza kuti muri kupinda nemukati here? Vakati hongu, not knowing kuti ndiri kukwira mota yematsotsi. Mungati here imimi kuona kwamakaitawo mudzimai akagara mumashure zvakaita kuti hana yenyu ingofunga kuti ndimaiwo vakakwirawo motikari saka ndiri safe? Ndichikwira ndakatoona sekuti ndiri safe because mukadzi uyu aive friendly. Tochiti mukubva nemwana kupi, tikatomutsanangurira kuti kunomubaisa 9 months. Then ndambopfura hangu nemutaundi nezvandiri kuita. Saka apa pane munhu akandambopfura ndichiti ndione. Tikatotaudzana mune zvakanaka-naka. But azoitanga zvinhu zvake, anga akutyisa chiso chake, anga akuratidza kuti pabasa rake. Kuri kuti masangana nemunhu uyu kuti nevanhu ava, mungarangarira here zviso zvavo? Hongu, mukadzi ndinorangarira. Chiso chemukadzi ndiri kuchirangarira. Masangana nechiitiko chinovhundutsa kudaro, makaendawo here kumapurisa kuti ndozvazvandiwira izvi, kuti mapurisa vazive kuti kunze uko kune motikari iri kudaro vanhu? Handina kuenda kumapurisa. Mungataurawo kuti sei musina kumbofunga kuti nekuti kazhinji kacho tikaonekwa nezvinhu zvakadaro katinofanira kunge tichizivisa mapurisa, sei musina kunovimba kuti mapurisa vanokwanisa pamwe kuzotsvaga vanhu? Nekuti kuenda kwavakaita zvichida vakanosangana futi navamwe kumberi vakavaita izvozvo. Ndakangoti since pasina chandatorerwa, regedzai ndisiyane nazvo. Because evidence hongu yanga iripo, ruoko rwanga rwakachekwa netambo. But naangoti since pasina chandatorerwa, ndongoudzova ndinenge ndaona. Ivo vachanodzova mwekuti pane akaningi akasangana netsaona. Aiwa masvita enyu. Asi munoda kuti kudii kune vanhu vakatarira iko zvino izvi pamusoro pekukwira iyo michovha yekuti tikwanise kuenda kumabasa zvichida kudzokera kumba? Chandoda kutaurira kune vanhu vari out there kuti ngavamirire makombi. It doesn't take anything kuti wanonoka kusvika kumba wakufamba zviri safe, because zviri kuitika zvemushikashika zviriko, vanhu vari kubiwa. Uchinzwa vamwe vachitaura unombofunga kuti kunyepa, asi ukazonzwa wekutanga wechipiri achitaura kuti zvakaitika kwandiri, unobva waziva kuti ichi chokwadi. Pano ndina amai vakasangana zvakare netsaona mushure mekukura muchovha. Mama makadii? Sipo makadii henyu? Mukatitsanangurire kuti zvakafamba sei musi wamakasangana netsaona makwirawo muchovha muchifamba muchienda kwamaenda? Alright, ndakida kukwira kuenda kuwestgate, saka ndakamirira kombi.
pakabva svika imwe kombi ndakamira ndiine foni, ndakabata foni mumaoko ndaitotaura pafoni. Then kombi yakabva yamira. Kombi yamira ndobva kusvika kombi ndikati Westgate ndobva ndapinda kudaro. Ipapa ndinozonzwisisa kuti foni ndachakangoibata kuti ndakaisa muhomwe kana kuti ndakaita sei, asi ndakangopinda ndine foni yangu. Ndobva ndavhurirwa dhoo rekumberi kuna dhiraivha reri. Ndakabva ndapinda ndikagara ndakuda kuti ndirivhare, rakaramba kuvharika. Ndobva zvanzi ndakangodai zvikanzi dhoo reri harinonyatsovharai. Ndobva ndadzokerera ndobva ndarivhara futi. Ndakuda kugara vhara ranga risina futi kuita sei, ndonga rakaita 3 times richingodzi dhoo renyu harisi kuita sei, harisi kuvhara. Pandakazoti kechi3 pacho ndarivhara, iye dhiraivha wacho akabva ati mireitoni pane chinhu chadonha pasi, pane chinhu chamadonhedza chewhite. Ofu foni yangu yanga ine white. Saka ndakabva ndatongomhanya kuti foni yangu ine ndiyo yadonha. Pamwe kukwira kwandaita ndakaisa pagumbo kuti ndiyo yadonha. Ndobva ndavhura dhoo kuti ndidongorere ndione kuti chadonha chii. Iye akatoita kakumira. Pandakavhura kuti nditarise pandakavhura dhoo ndichitobuda kutarisa kumashure kuti foni pane payadonhera here. Iwo achitovhara dhoo zvemashuwa ndokutoroka. Wazosara ndakamira ndobva ndatongotanga kuziva kuti ndatobirwa. Vanhu vachienda nefoni yangu ndotoona ina handina foni. Ndatoziva kuti foni yangu kwautodzoka kumba. Pamaida kukwirira mota iyi ndekupi nzvimbo ipi iyoyo? Nzvimbo kuWestwood. Ndichienda kuWestgate. Ndaitoenda kumukuru kunotora mari yangu yandakanga ndatotumirwa. Kutaura kwavaiita kuti dhoo harisi kuvharika yaitove nzira yekuti vaone kuti imimi vakusechei kana kukutore zvamakakamira? Ndo zvandakatozoona ndaburuka kuti ndosaka vangu varingoti dhoo harisi kuvhara. Izvi vaitotora time yavo kuti vaone kuita sei kuita zvavaiita ndisingaoni. Dzokerai futi dhoo renyu harina kuvhara, ndovhara. Ati aiwa rina futi ndovhara. Izvo vari kutotora foni iya ndobva chititi vapedza kuitora ndofunga. Ndobva vakabva vati pane chinhu chadonha amai. Padhoo apa pane chinhu chadonhera pasi. Kuvhara kwamamukuita pane chinhu chewhite. Foni yangu ndoti foni yangu ndo yadonha ikandiburuke nditore foni yangu. Ndichiburuka yebva avhara dhoo nesimba vatobudza mota vaitoenda. Ndobva ndatoona kuti ndatobirwa. Rwendo rwenyu rwakazobudirira here uye mainzwa sei? Muchiri kuda kuenda kwamuri da kuenda, hamuchavimba nevanhu kuti ndinotakurwa nani. Makazozvifambisa sei? Ndakatozongoenda noti ipapo pachisituation yacho zvaitongoda kuti ndiende kunotora mari iyo. Ndakandatumidzirwa mari, ndaitova nerwendo. Ndaida kuti mari iyo yaitova yerwendo yekuti ndaida kutonotora mangwana acho ndotogadzira ndobva ndaita sei. Saka zvakatondipa toti ndakatodzokera kumba kwakutotora kamwe kalaini kandakandinako kwakuisa mune kamwe kambudzi kwakutokwira kwakusendera munhu angandisendera mari uya kuti aite resend message yacho. Ndobva ndaenda ndobva ndanotora mari. Ndichibva kutora mari kwakutoenda kuEconet. Bozi zvese izvozvo ndaifanira kutosiya ndazviita ndaida kutobuda. Ndobva ndazo vanotaura vanoti tsuro haiponi rutsvakaviri. Imimi iye zvino izvi musati makwira muchovha chiro chamuda kukwira, chii chamunotanga matarisa nekuti izvozvo zvekuti zvakamboitika kwamuri? Ndinototya. Dzimwe nguva ndoti kana ndikaenda pamalifti kundokwira anopfuura akawanda ndichitotya kungokwira. Ndinotomboti ngaipfuure ndichingodongorera mukati ndoona kuti mune vanhu vakaita seiwo. Ndobva ndavanzwa hana yangu ikaramba ndotombodzoka. Ndotozokwira patova paya ndatozoonawo takwira nevamwe vanhu vakati wandeiwo. Kukwira ndega ndichambokwira ndega nokuti ndakutongotya. Saka ndikazongoonawo paine vamwe vanhu vati wandaziva nawo ipapo wandinoimbawo kuti pamwe tikange tiine vavawo ndokuzokwira kwanoenda, but otherwise ndakutotya kukwira makombi ndiri ndega. Munoda kuti kudii kuvanhu vanoshandisa michovha vasina motikari dzavo dzavanofamba nadzo vega, kuti ndeapi matanho avangaite kungwarira kuti vasasangana nematambudziko? Iyo chikunzwa kuti vanhu chaivo ndovanombobiwa, vamwe vachinosiyiwa kwavasiyiwa. Chii chaungaite kuti uedze kudzivirira dambudziko rakaita seiroro? Zvotonetsa kuti ungadzivirira sei. Ndinotoshaura kuti ungadzivirira sei nokuti zvazvinoita varogona kuuya neimwe nzira. Izvo zvekuti unogona kutarisa kuti mune vanhu vakaita sei. Vamwe vacho zvinoita vamwe vanotoisa vakadzi, vamwe vopfeka magemedzi vofunga kuti mune vanhu vechechi. Saka panotonetsa kungwarira kwacho kwatinogona kuzvingwarira, but tinotoshayawo kuti tingangwarira takadii nekuti vanouya nenzira dzakasiyana siyana.
nyore kuti mai nguva inouya mwana kumba woona mwana haana kusvika wotarisa chiringa zuva dzimwe nguva nhambo yeawa yopfuura kopfuura zveimwe mwana haasati asvika. Nhasi ndine mudzimai ane mwana akatora chinguva asina kuuya kumba kwakuzonzwa kuti mwana uyu akatembenge abiwa. Mama makadineni? Tofara makadini? Makore apfuura zvinonzi imimi mune mwana wamakatora nguva muchitsvaga mwana uyu akazowanikwa asi akataura nyaya yekuti akanga abiwa. Mungatitsanangurire here kuti zvakafamba sei? Hongu mwana akanga aenda kuchikoro, saka vaiti vakapedza chikoro vobva vaenda kuma extra lessons. Saka vakapedza chikoro ndobva vaenda kuma extra lessons. Ndoku apedza ma extra lessons akudzoka kumba atoo murodhi akutoda kutosvika pandiri pandaishandira. Akatondiona iye anototaura kuti ndakatoona kuti mamawo. Ndobva asangana neimwe kombi iya ndobva yamira pake ndokusvika kumutakura ndokukanda mukati mekombi vhaitizana. Mukati ndakachema mama anini handambozvinzwa. Ndobva apinda imomo anoti vakomana vakatora zvinhu pasi pesiti zvinenge zvihupfuvu vakandidyisapo vakandipaka mukanwa vaisa mukanwa. Saka ndakangoti gare handazoziva kuti zvakafamba sei. Zvakaitika ndezvekuti tatabva kuchikoro, saka tabva kuchikoro taenda inzi ma-extra lessons. Saka kuma-extra lessons kuti taiatendera kusiri kuchikoro, it's like pamba pataienda kunoitira maleseni. So patanga takubva kuma-lessons kwekwe takuenda kumba tatakawanda as a group, then pane chandakasiya kuma-lessons. Saka ndakadzokera ndoita kunotora, then pana ndakudzoka ndasamwe nanda pamashops panotengesera mama wangu ndopanga saka ndopa vakaita pavakanditora vakauya vanga vane kombi yavanga vanayo ndopa vakavhoita pavakandigreba. It was like distance yekuti ubva panapa somewhere around there ndopa papana mama favanditora vhoita favaenda neni. Ndeda kutoshautawo something but I couldn't because vakaita vakandivhara, then ubva ndisungira mukati memuri mukombi. Then from there anokwanisa kuzoziva kuti chii chakaitika, but then ndakazodroperwa off kuna Coventry, ndopa vakandidropera off. From the looks of it vanga vachiterwa nasomeone, or I guess inenge yanga iri police ndo yavaita yaivatera. Saka pandakazosiyiwa ndavakaita zvokundikandira panze, ufichi pandakakandirwa panze vakomana vamakombi ndo vakaita vakauya kubva vanditora. Then pavakanditora vakaenda neni kuchikoro kwandaidzidza kurukudzo, vanditora kubva vazonendesa kumba kwaheadmaster. From there vakazoenda kupolice kunoisa police report. Saka ini ndakagarawo kusvika time dzekuti vana vakudzoka kupi maextra dzakapfuura ndogona mwana asina kuuya. Ndokubvunza vamwe vacho vaenga aenda navo vakati atadzoka wani kuti mwana haana kusvika. Kati tamutseta isusu taiva tiri kumberi yanga ari mashure. Ndokunotsvaga ticha wemwana nhamba dzake aigara kurefu, ndokumufonera akati vana vese vapedza vakauya kumba. Ndokuenda pachikoro hapana information yatakawana, vakangoti vana vabva kuchikoro vakaenda kumaextra. Saka takatanga kutsvaga mwana, tatsvaga ndokuenda kupolisi. Taenda kupolisi, polisi yakati munozoripota after 48 hours chienda munotsvaga. Ndokudzoka kumba, hatina kugara, takangofamba wozi vasasazi kuti toenda papi, ticheva mwana tamuona. Vanga vainaye taona hapana information iri kubuda yekuti inotibatsira. Saka takatsvaga mwana kusvika kuma-7 ma-7 ndokuenda. Pane vamwe amai vakazonzwa, pane makombi driver akasangana nemwana wekwakutosviba kuna Lighton akapinda mutaura, akamira achiratidza kuti akangopusa asi kuziva zvaari. Ndokumuti nhaiwe kuri kuitei panapa iwewe? Vakangoti ndoda kuenda kumba. Ndobva vangomutora. Vakomana ava vaishandisa rodhi iyo, ndo rodhi yavo inofura pachikoro pemwana, saka vakaziva uniform
vakaona kuti mwana uyu ndowe kuchikoro chekupi chekurukudzo asi hachazivi kuenda kupi plus time dzacho dzatopera vakationa kuti mwana uyu pane zviritoitika vakatora mwana ndobva uya naye pachikoro vasvika pachikoro ndokusvika unoka gedhi rechikoro ndokudedzera ndobva pabuda mukadzi waheadmaster wake wasipa wangu watobuda ndobva vati mwana wenyu uyu tamunhonga kuna maito nemwana wepanapa saka tatoona kuti mwana uyu ari confused hasi kuziva zvake saka takuya naye kuti kunonga mai vaye vakatambira mwana ndokumubvudza kuti unogara kupi mwana akanga akanganisika achaziva atinogara kurugare ofi chaigara ukambusu ndobva vatora mwana wamukomana muhombe bva vatiperekedza mwana wekupi kumba kwavo ndobva mwana yatakura mwana ndokuenda naye kupi kurugare kuya vasvika kuya kurugare kuya akachitiratidza kumba kwenyu haachazivi vakungotenderera saka mwana waye akazofana bheki kuna mai vake kuti mwana waye andaenda naye mama tiri kungotenderera hachaziva chii saka momende yakazofonerwa mama waye isu takazodzoka futi pachikoro tabvunza ndobva tasangana nemunhu akati zvona pane mwana anzi auya pachikoro asi mwana uyu chimbononzwai kuti ndiye saka patakambobvunza kuti ndiye here momende yatakanobvunzawo uyo mwana uyo akanga kutofonawo kuna mama kuti mwana uya mama achaziva tiri kungofamba ari kuti akati apa tikasvika toita sei ndobva watoti dzokai naye kuno pana amai vashaya chii mwana wavo vaona kuti ndiye ndokudzoka kwavakaita vadzoka vachisvika pachikoro isati tatomirawopo pachikoro tichione mwana achauyawa naye kuti ndiye wangu here kana kuti asiriye saka mota ichisvika mwana achiburuka ndokutoona ndiye mwana wangu akabereka bhegi rake kumusana netsine dzaakazama huswa akazara naye ko chii naye mwana kwangu aenda kupi svikanzi mama ndandabiwa atanga uchema ini bva ndatanga uchema sika naye basi chiendai kumba madha chiregai kubvunza mwana uyu chino chingonoendai kumba munorara mupei chii nguva yake mozotanga kutaurirai chii mangwana pamwe mukatomukanganisi papasina kana mahuswa or something because pamashops panhu pakavhurika like ndasvika pane service station vanhu vanenge varipo but papasina kana vanhu vakawanda zvekumboti vanhu vakanyanya kuwandisa stereki papasina havo saka vangokwanisa kunditora pakadaro papasina kana mahuswa pekuti pakawanda panhu patori open. Wakanga uine makore mangani? Makore nane mangani kana kuti grade ani? Nandiri kuma grade 3-4. Grade 3-4. It should be grade 4. Nguva yamaitsvaga mwana hamusi kuwana mwana mainzwa sei? ndaitotadza kufamba pamba chindaita kunge ndogara pasi simba rese ndaishaya simba uye ndakatanga chitsvaga ndega zvadabetserwa navangu vandaishanda navo takuti vamwe vakakwira vakadai vamwe vakadzika vakadai hatichakwanisi ende pfungwa yangu yaitofunga kuti mwana uyu atofa bhozi yakanga mazuva iyayo ndo nyaya dzanga dziri kungokurumira dzekuti mwana ashaika azivanikwa akafa azivanikwa kumwe chitona chiri pakati saka ndakatofunga kuti iye wangu anodzokerei kana vamwe vari kungodaro obviously vangu vatoita sei ndo zvatongoitika saka ndakanga ndisisina simba ndaitongoti mwana uyu atofa nokuti chero ipapo zvakandishamisa kuti chii chamboitika wamudzoserei ndakange ndatotarisira zviri kumberi zvakatoti ndakaiti hapachinaka kana wambokwanisa kubva naye waenda naye wakwira mota waenda naye wozodzoka naye ari upenyu vachadzorei saka zvinhu zvokuti zvakatonditorera nguva ndaitotya chero iye kuchikoro akatomboita madhezi asingaiti wachiti chimbomira yanyasoita sei ungachimboendai naye kukanselingi chichii zvinogona kunge zvatomukanganisa plus zvaakapiwa izvi hatizoti izvi mukati zvakachimboendai naye kuchipatara tikaenda naye kuti chimboitai sei kuti pamwe zvinogona kunge zvakamukanganisa mukati. Munoda kuti chii kumubereki kana takatarisa nyaya yevana kunyanya iko zvinezvi pari kubuda nyaya dzakadai idzi dzekunzi kune vana vari kushayikwa kune zvakadai zviri kuitika? Kuvabereki totoda kutoti mubereki ngaaperekedze mwana wake kuchikoro sevana vadiki vava ngaatoperekedza hake mwana wake kuchikoro kana nguva dzekukwana apedza chikoro otomutora zvake senge mazuva ano nezviri kuitika zvacho izvozvo angotora mwana wake kubva kuna ticha osvikopa futi mwana wake ticha ofamba nemwana wake ndokuti zvitowa safe. Manzwa kune vabereki hakuna mwana wekuti unoti chaachigondora chaachimombe nyika yezvino izvi yasunama iko zvino kwaane chibage kune mahuswa vane vana vanofamba makadaro perekedzai vana kuchikoro
modzoka navo zvakare. Makateerera Destiny TV, zita rangu ndiroitwa Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe kuti tirambe tichikuigirai nhau dzinenge dzine udzamu dzatinoenda chinotakuridza kuti ichokwadi here.